muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi taxi yandainyanya kukwira muJoburg mukoma ndakazotoona yava kutaurwa nezvayo panews kuna Mwari kudenga. Ngoma nache please post as anonymous. Ndiri kunyora nyaya iyi because kusvika pari nhasi ndichiri kutenda Mwari kuti at least ndiri mupenyu kana ndichifunga zvimwe zvezvinhu zvakaitika muJohannesburg. Munhu wose anofanira kuti ange achizogara akangwarira, especially isusu maZimbabweans tinoshaya zvekuita nekuti tinenge tisiri munyika inenge iri yedu apa usina futi madocuments. Saka ukazosangana nezvawasangana nazvo you just keep quiet. Apa dzimwe nguva unokwanisa kunge uri munhu anobvawo kumabasa very late apa uchidawo kudzokera kumba safe. Saka zita rangu inini muchanditi Rudo. Ndakabvawo kumba kwa Mutare ndokubva ndatanga kugara mu South Africa kubva mugore ra 2014. Ndinoshanda as a kitchen assistant pane imwe hotel ndichati muSenton. Life yangu kubva zvandakauya muno muSouth Africa haina kumbobvira yakaita easy ayo. Ndakange ndiri munhu aingoitawo zvekungokeya sezvo tisina mapepa akakwana. Unenge uchingoti as long as wawanawo chekuita chinenge chichikwanisa kukuraramisawo nekuzoraramisa mhuri yako yaunenge wakasiya kuZimbabwe. Saka panguva iyi mukoma ndakange ndichigara muHillbrow nevamwe vasikana vekumusha. Kugara muHillbrow yakange iri nhau yekuda kusevha mari. Saka taienda kubasa tichinonoshanda night shift pahotel apa vanotoita zveutsinye because vanenge vachiti kana uri wekuMalawi kana kuti kuZimbabwe ndimi munozopedza kuchaisa late. maSouth African anenge atochaisa already dzimwe nguva zvekuma9 kuma10 pm kana kunosvika 12 midnight. Apa mangwana vanenge vachikuda futi pabasa. Saka problem yakange iri yekuti transport yacho inototyisa usiku. Mauber anenge ava kudhura. Hazvimbofi zvakameka sense kuti unge uchinzi unoita zvemauber every day. Apa mataxi atori very dangerous. So there was this other taxi iyo takataura na driver uyu ndichamuti Sbu muSouth African, maybe he was in his early 40s. Saka akange achiita izvozvo staff transport kutora vanhu kumahotels nekuma restaurants after work. Saka munhu uyu aitongovimbwa naye nemunhu wose. Akange ari very gentle asina kaurafu kane mamwe mazulu. Dzimwe nguva aitokumirira kana kuri kunzi ukanonoka kubuda mubasa aitofonera kana kutaura pagroup kuti ladies I'm still waiting for this person so be patient because mangwana ndiwe. Saka ndini ndaizopedzera kuburuka mukombi yake. So one thing yandakanotisa though ndeyekuti aigara aine mafoni akawanda achidriver anenge ari pa WhatsApp. Every phone inenge iine WhatsApp maybe 3 kana kuti 4 mafoni panguva imwe chete. Uye zvekare aiwanzokuti kana achiresponda nekuteerera mavoice notes aita zvekudzikisa volume zviya kuti vanhu musambonzwa kuti ari kuti kudii. One Friday ndakapedza basa, it was around 10 kwainaya zvisingaiti. Saka ndakatofara pandakaona taxi yaSbu yakamira panze pehotel. Ndakabva ndapinda ndokubva ndaona makange muine umwe musikana wandainge ndichiziva angange ari muZimbabwe wandichati Chipo. Saka takatongogara zvedu kumashure. Sbu akatongorova route yake yakange iri normal, but after a few minutes foni yake yakabva yatanga kurira. Akatanga kutaura nezwi rakange riri pasi. Ndakangonzwa hana yangu ichirova. Suddenly akachinja route. Handina kunge ndakatozvionawo kuti ainge achinja route. Chipo ndipo paakabva ati Sbu, this is not the usual road yauri kushandisa. Akabva ati ndatorasika. Akabva aita zvekumisa kombi yake zviya zvakange zviine hasha mukati. Akaita U10 akati kumberi uko I think kune roadblock. Hatina kunyanya kufunga zvakawanda. Then ndokubva atoenda akanodropa off Chipo, but hana yangu ainge ichingorova. After that ndakange ndisingachafarire kukwira kombi yaSbu. Ndakasvika pakukumbira
muIndian uyo wandainge ndichishandira akange ari manager panguva yacho iyoyo, kuti nekuda kwenhau yekuti ndainge ndichichaisa very late, ndainge ndichikumbira kuti vange vachindivhurirawo room kustore room, at least ndinge ndichiwanawo pekurara. Vakabva vati there was no problem. Handina kunge ndakaziva kuti kukumbira kwandainge ndaita uku ndiko kwakange kwatondiponesa. Chipo uya akazourawa, chipo uyu akazowanikwa akaraswa musango, akabviswa maparts. Nerimwe zuva ndakati nditori paTikTok ndopandakanzwa umwe musikana muSouth African ainge achitaura nezvekuhijekewa kwevanhu, achiti musakwira imwe quantum yewhite. Akati iye akange achishanda pane imwewo restaurant, then ndokuzoti apo paainge ava kuenda kumba akabva akwira imwe kombi yakange iri kombi yaSpoo. Anoti driver iyeye akamuudza kuti ainge achigara kupi, but driver ndokubva atotanga kutomuudza zvake achiti uri kufanira kuti unge uchienda neni kumba kwangu because ndikuda kuenda kunospenda night newe. Anoti chakazomuponesa ndechekuti vari mufreeway akabva avhura door, vamwe vakange vaine motikari dzavo vavainge vachipesana navo. Pane anoratidza kuti akazoudza mapurisa kuti there is something that is going on, vaitofungidzira kuti maybe muridzi wekombi akange achihijekwa. Spoo paakaona kuti ndozvainge zvava kuitika ndokubva amisa kombi yake akabva adhampa musikana iyeye. Saka musikana uyu she was just narrating a story. Hapana kana kuzombopera mazuva ndopatakazonzwa nyaya yacho yava kutaurwa nezvayo. Spoo ainge akasungwa nedzimwe n'anga. Hanzi n'anga idzi dzakange dziri dzekuSoweto. Zvadzaiita ndezvekudai vaiti kana kuri kunzi vachida kugadzira zvikwambo zvavo vaihijeka vanhu, especially maforeigners. Kana uri wekuZimbabwe vanenge vachizviziva kuti kunzi unge uchizonzi uri missing person zvinokwanisa kutora nguva, because dzimwe nguva unenge usitombori nahama inenge ichigara muno muSouth Africa macho. Saka vainge vachitora advantage iyoyo yekuti maforeigners. Zvose zvaainge achiita Spoo kuita sekunge munhu ane mwoyo wakanaka, ainge achitotiona sekunge takange tiri mavictims ake. Kusvika pari nhasi mukoma handifi ndakazvikanganwa. Dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti saka panguva yose iyo yekuti taizoita kana about 25 minutes tiri true inini naSpoo, dzimwe nguva taiti kana tadropa off munhu wekupedzisira aitodarika achitokolekta kana mafriends ake votofamba vachitonwa doro. Inini ndakagara kufront seat, that other friend akatogara pakati peseat radriver neseat rapassenger rekumberi vachipanana doro vachinwa, kombi ichitofamba. Kukana kuri kunzi dai ndakangorohwa kana nesando mumusoro because chipo uyo wekuzowanikwa aine maparts akange ari missing. Mukomanashi akawanikwa kuti akange akarohwa nesando kana kuti nesimbi mumusoro ndokubva achizofa. Ndinongoti kuna Mwari kudenga. MuSouth Africa muri very dangerous. Ndinotokumbira kune avo vanenge vachishanda kumarestaurants kuti please make sure kuti munhu wenyu auyo anenge ari transporter wenyu munhu wamunenge muchivimba naye, because kana mukangotakurwa chero nani zvake munokwanisa kuenda mukanochekereswa. I feel so sorry for Chipo because munhu akange atoriwo nemadreams ake ekuti ainge achida kubudawo munyika ngeSouth Africa achiti ndava kuda kuenda kuIreland. Akange atopedza kutoita makosi ake but ndokubva achizourawa, maparts ake akashandiswa pakunogadzirwa kwezvikwambo. Kana ndikangonzwa confession yemunhu anenge achiti akaromba, confession iyoyo yamunenge muchiverenga mukoma inosvika pakupera ndinenge ndichingoridza tsamwa, nekuti vanhu ava vakaromba vanenge vachida kuromba zvekare ndivo vanokonzeresa kuti vanhu vange vachizourayiwa vachizotorerwa maparts avo, because dai kwakange kusina munhu anoita zvekuromba nekuda kuzoromba, zvekuzourawa vanhu vachitorerwa maparts zvingadai zvisiko. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, hanzi I want to thank God
nekuda kwezvakaitika. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunziwo unenge wakambosanganawo nazvo, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Regedzai tiba taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei, please post my story makavika chitupa changu. I am a married woman but pane zvandafunga handisi kuti ini ndinoda kuita zvinhu izvi but nikuda kwenhamo chaiyo ndo ichaita kuti ndinge ndichizoendako kuma sleep over. Life ndiyo yava kuzondisvitsa apa. Murume wangu dambudziko riri paari, kunyangwe zvake atori makanika akatoendawo kuchikoro, atori nedegree, but dambudziko nderekuti akazotanga kuita zvekutora zvinodhaka. Kushanda kwacho anozotoshanda nekuti anenge achida mari yekuti ange achiwana kutenga madrugs, anoita zvekunwa twumbwa. Life yacho yakaoma. Ndine makore 29 years uye zvekare ndiri mugari wemuno muHarare. Ndinoshanda mune imwe clothing shop muHarare muCBD. Salary yangu mukoma zvakaoma. Kana ndikazotowana tuma small commission ndo pandinokwanisa kuzosvikawo mu180, but kazhinji ndinogomera mu120. Kana zvinhu zvikatofambawo zvakanaka ndozowanawo ka180. Mari iyoyo honestly haikwani. Kune umwe munhu anenge asingashandi unoona sekunge imari yakawanda. Rent kweyo, transport zvayo, kochikafu, kopamba, everything zvinenge zvakatarisana neni. Sezvo ndakuudzai kuti murume wangu atova a drug addict, everything zviri kudhura muZimbabwe as you know. Dzimwe nguva ndinongoswera kubasako ndisina kana lunch. Vandinoshanda navo kana vakasatondipawo zvavanenge vachidya zvinenge zvakatodhakwa. So ndine imwe cousin sister yangu uyo anogara name hidden, musazotaura kwaanogara, saka ndiye akazonditumidzira link. Anditumidzira link, ndakaita nguva ndichimuignore. Saka ndakazoshamisika this other day, kutanga kwegore rinori, akanditumidzira picture achidriver Mercedes Benz. This was after ndatombona mastatuses ake akaenda kuDubai. Hondo dzekuDubai dzakange dzisati dzatombotanga. Ndakati komunhu uyu mari yacho ari kumboiwana kupi? Saka paakanditumidzira video achidriver Benz, ndo pandakabva ndachizotanga kumubvunza ndikati, iwe ko mari uri kumboiwana kupi? Kasi wava kuitawo zvekutengesa madrugs here? Akabva aseka, ndokubva achizotega link riya randainge ndakaignore. Akati, naisisi kosei musina kujoina group? Ndakabva ndati group iri rinomboita nezvei? Akanditi just join that group, ndo mune mheni idzo dzichaita kuti munge muchizokwanisa kuzoshandisawo kana iPhone. Hamuneti here nenhamo? Saka ndakabva ndachizoti it is fine. Ndiri kubasa nerimwe zuva ndipo pandakabva ndachizopinda mugroup umu makazara vana vevapfumi. These are like your rich kids. Kana muchindibvumidza kutaura makore avo, vamwe vacho they are as young as 12 years, vamwe vacho 18, vamwe ma23, like your rich kids. Vana vemabusinessmen, mapolitician, varidzi vemakambani. Saka mugroup umu ndakaona kuti vakadzi vamwe vechikuru vanenge vachitoposta kuti available tonight, out call only, dinner date. Ndakatya ndikati izvi zvinhu handizvikwanisi because ma-underage ka-hour unokwanisa kusungwa. So my cousin sister akabva ati kwandiri, hakuna munhu ari kukumanikidza, kana uchida unokwanisa kubuda zvako mugroup, but wanga uchizviziva here kuti vana ava vanokupa $1,000 for one night, apa iwe uri kuramba. Ndokuri kubva mari yangu ikoko. Pandakangonzwa figa iyoyo, hana yangu yakabva yarova, because inini ndinoshandira the whole month kuti ndinge ndichiwana mari isingasvike 200.
yet my sister is telling me kuti imari iyo yaanotowana within one night. Saka paakandiudza, ever since that day that he told me, kusvika pari nhasi kana kurara handisi kukwanisa kurara, ndiri kungoramba ndichingofunga nezvazvo, ndiri kufunga mwana wangu, ndiri kufunga rent, ndaneta nekuramba ndichingorarama ndiri muzvikwereti. Hama dzangu life yacho yekugara uri muzvikwereti yakaoma, hauwani kana zororo. So curiosity yazondikunda, so ndakabva ndachizobatsirwa necousin yangu kuita a small photoshoot. Ndakatoenda kumba kwake ndokubva andidzidzisa kuita photoshoot yekuti unenge uri nude but obva achizovhara face yako nema emojis, ndokubva andikanda mugroup. Within a couple of minutes messages akatanga kunaya mugroup. These guys they are young, sezvandataura, from 16 vakatanga kutumidzira messages. One guy ari kutoti zvaizvezvi ndiri kutaura zvinhu zviri kuitika, akati, weekend are you available, ndinogona kukupa $1,000. Saka ndopa ndiri ipapa pandiri mugroup ndiri kuona lifestyle. Vasikana vari mumagroups nevanhukadzi havasi vechikuru, vandingatoti ndo vakadzi vakuru vari mugroup vari kuma 34 33, but uchanyasoona kuti vakadzi vakanaka. Ende ndakaseva mafone numbers avo, vanoposta. Pane mumwe mukadzi akaposta wig yaakabva mukutenga, I think wig iyoyo yakakosta zvekuma 2000 something $. Komafoni awa vanogara vaine mafoni matsva. Umwe akatoposta pastatus receipt yerent yeapartment yake yaakabhadharirwa $1,800. akatonyora kutoti thank you baby. Inini in the meanwhile ndiri kutambudzika, rent dziri kudhura. Problem ndeyekuti handisati ndakambozviita zvemahookup, ende ndinotya kuti ndikaenda koko kana ndikazosangana nemapurisa ndikabva ndasungwa. So inside ndiri kunzwa guilty, ndiri kuti this is prostitution, but this is the only way that I can survive nhamo yandiri kurarama ndiri mairi. I really do not know kuti ndoita sei. When you post my story muzongondizivisa. Ndiri kugara ndichingonetswa nevakomana vemugroup umu vari kundibvunza kuti available today. Izvezvi ndikapinda mugroup ndichakuitira screenshot ndowandisa manumbers evanhu. Pane anga achitondinetsa, anga achiti ndokupa here half payment $500 uye kumba kwangu zvanhasi, then later on ndozokupa imwe yacho, but handina kukwanisa kupindura. Chimwe chinhu chiri kundityisa ndechekuti I'm really scared because this is something zvandisati ndakamboita in my life. As for my cousin, iye ari kutoti it is normal kuma rich kids, zvinhu zvavanogara vachiita. Handizivi mwoyo wangu uri kuramba uri kuti Stacy kana ukaenda ikoko uri kunosungwa. There was another message iyo yandakatumidzirwa this other guy akati, ko uri sei, how do you charge kana uchida kuspenda wiki nemunhu. I'm thinking about living work, ndotombomhanyisa chimuti ichi, but ndinotya dai kwanga kuri kunzi age yavana ava vanga vari vanhu vakuru, zvimwe kuda ndaikwanisa kuti pane akambosanganawo nazvo here mukoma. Kana aripo ndiri kutokumbirawo nenyasha dzaMwari ange achindibatsira kuti ndingazvifambisa sei. Ndoenda here kudate yacho yeweekend. Tuvana utu tumwe twacho tune 16 years tunenge tuchitoda a fake girlfriend. Pane umwe wandinotaura naye, but not always. Mari yaanondipa imari shoma, anokwanisa kungozokutumidzira kaiko cash ke $20. So you pretend, kana muchitaura paWhatsApp you pretend as if you are the girlfriend. Hapana nyaya dziri deep dzamunenge muchimboita. Iye anoti anonyara kuapproacha vasikana directly, so anenge achida experience. Saka ndiye umwe wandiri kufambidzana naye, but I'm just the fake girlfriend. Arita zvekundihaya apo nepapo. Saka ndotomboziva kuti kana akambondikandirawo $20 ndotoziva kuti ndava kutomboitawo zvimazuva yetransport ndinenge ndiinayo, ndinenge ndisingaiti zvekunyengerera nekukumbira murungu, because dzimwe nguva murungu wangu anokudza kuti handina mari, moshanda kana kusvika
kusvika kuma 7 makangovhura shop because anenge achiziva kuti hauna mari yekombi yekubhadhara kombi kana zupko. Then kana aona kuti nguva dzafamba ndopaanozoti ngatichivharai shop vasikana ozoenda newe kumba onokusiya. Honestly, I'm sick and tired of poverty. Sei Mwari vachiita kuti tinge tichizvarwa tiri varombo. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Do not do it, Stacy, because if you do it unozosungwa uchinzi wakabata chiparo mwana ari under age. Do not do it. Kuma parents acho vakasangana nema messages ako kangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story. Makavigawo chitupa changu, mwana wangu atova ne 5 months ari kungogara achingotaura zvinhu zvisipo. Chava kundityisa right now. Murume wangu zvekare ava kupota achirotomoka achitaura zvakangofanana nezvanga zviri kutaurwa nemurume wangu. Ndiri kunyora nyaya iyi ndichidedera because ndava kutosha kana kutoenda kumba. Tigere muno munyika yeSouth Africa pose pandinoti ndachaisa ndava kuenda kumba ndichidarika ndichizonotora mwana kucreche ndinotanga kufunga nezvazvo vanhu vekwedu vari kutoti ndige ndichitsvaka maprofita. Hanzi muprofita ndiye anokwanisa kundibatsira. Manje church yedu haitendedzi kuti tinge tichienda kumasowe because tiri maPentecostal. Saka handisi kuunderstanda kuti chii chiri kuitikawo mumba mangu. Zita rangu muchanditi Melissa. Tiri kugarawo muno muSouth Africa nemurume wangu kunonzi kuMidrand Wayne nemwana wedu musikana wandichati Tiffany uyo ane 5 years. Saka takatamira muflat yatiri kugara makange muri mugore ra2024 because akange awana promotion kubasa Wayne. Saka takati tinge tichitsvakawo imba pedyo nebasa raWayne. Zvinhu zvose zvaita sekunge zviri normal. Flat racho very nice and quiet, cheap compared nedzimwe nzvimbo. Neighbor wedu next door uyo anonzi Mr. Dube but muZCC manje handisi kunzwisisa ipapo kuti anogona kunge ari iye ari kukonzeresa matambudziko ose awa because haatifarire. Munhu anoratidza kuva very xenophobic, haatombofariri maZimbabweans zvachose. Problem yakazotanga Wayne pandaimutsiura ndichiti siyana nazvo, tiri munyika mevanhu. Saka Wayne murume wangu ane problem yekuti iye anenge achida kuti anga achionekwa kuti ndiye nekuti ane basawo riri pamusoro. Saka Wayne nerimwe zuva akaita argument naMr. Dube pamusoro peparking. Mr. Dube ava vakatanga kupaka motikari yavo nekuti yedu motikari yakange yaenda kunogadzirwa. Saka tichisvika pacomplex patiri kugara hakuna munhu akange achizviziva kuti motikari tinayo. Vaingotuna sekunge tisina motikari tichiita maUber nguva dzose. Saka Mr. Dube ava vaitongopaka motikari yavo even padhuze nemukova wedu zvekuti uchibuda sona kuti ya zvakaoma. One Saturday morning Wayne akatsamwa zvisingaite. Then ndakazosvika vachitukana. Wayne akabva andiudza kuti ainge aneta naMr. Dube nekuda kwehunhu hwavo. Saka vakati I'm going to get you deported. Akabva avakandira passport akati iwe vhura iwe iri nemukadzi wangu nemwana wangu tose tine mapepa emunomu, hatisi ma-illegal foreigners zvawanga wakajaira. Saka akangoti hamusi kuzogara pano, you are going to see what is going to happen to you. Wayne nekuda kwekuti ari stubborn akati mutombo ndichikidziri ini ndinotokurova neSouth African hwako. Saka Dube uyu akabva angopinda mumba make. From that day zvinhu ndopa ndingati zvakatanga kuchinja. First akava Tiffany. One night ndakange ndichimupfekedza mapijama after ndabva kumugezesa akabva atarisa muwardrobe make achiti mami murume uya adzoka. Ndakamutuka ndikati nyaya dzako dzekuona mahora because paYouTube anongogara achiona mahora paYouTube. Ndikati hapana murume aripo. Ndikati murume wacho aripi? Akati murume uyu anogara ari muwardrobe. Ndakangoti imagination yemwana ndikamutsiura kuti aregedze kuramba achingoona mahora. Ndikati hapana munhu muwardrobe baby,
Tiffany akaramba akangotarisa kuwardrobe achiti anoti musavhara door. Yo mukoma, it was so scary. So kids vanongotaura zvinhu zvakasiyana siyana. Kubva ipapo Tiffany akangotanga kuita zviri strange, akange asingachadi kurara ega. Every night aichema kusvika ndamuvhurira door achiti ari kutya kurara ega, achiti mami wardrobe iri kuramba ichingovhurika. Ndichitoti alright, it's fine, shuya urare kunoko. One night around 1 AM ndakamutswa naTiffany achichema zvekare. Ndakamhanyira kuroom kwake, akange akagara pakona yemuroom achinongedzera kuwardrobe. It was so demonic, zvakange zvichityisa. Ndikati what is going on? Akati mami, murume uya ati baba havachadiwi panapa, vari kufanira kuti vange vachibva. Ndakabva ndavhura that wardrobe instantly, makange musina munhu, clothes chete, but iye ainge achingoti mune munhu mama. Ndakaudza Wayne, akangoti mwana uyu ari kunyanya kuona zvinhu zvinotyisa, we need to delete all those scary games mufoni make. Saka after that murume wangu ndopa akatanga kuchinja. Murume wangu munhu aigara angori cheerful at all the times, achingofara nemhuri yake, but iko zvinozvi anongogara akanyarara, kungogara mulounge, akangodzima kana malights zvezvichityisa. Baby uri kufungei? Ndikamubvunza, anongoti nothing, everything is okay. One night ndakamuka around 3 AM ndikasvika ndikaona Wayne asimo mubedroom asina kurara neni. Ndikabuda mubedroom ndopa ndakabva ndachizomuona akagara muroom maTiffany, but akaita zvekugara pamberi akatarisana newardrobe yaTiffany, akangotarisa wardrobe. Ndakati ko Wayne uri kuita sei? Akaita kunge munhu atovhunduka, akange abatwa nechadzimira. Akabva ati iwe hausi kunzwa here? Ndikati kunzwa chii? Akati kune vanhu vari kutaura. Mukomanashi, ndakanzwa ropa rangu richitonhora. Ndikati mavoices ani? From that night zvinhu zviri kungowedzera. Wayne dzimwe nguva ndotadza kutorara achiti vanhu vari kundishevedza. Ndikati ani? Anenge achingoti handizivi, but mavoices acho ndikamatevera anozongogumira ava kutaura ari muwardrobe muroom maTiffany. So right now ndiri kutaura naWayne, ndiri kumuudza kuti ngatibve pano pamba, hadi anoita kutsika madziro. Anoti we are going to stay here, hazviite kuti tinge tichibva panapa because pano marentals acho akati chipay. So I need advice muri yeZimbabwe. Vekumuriwo yekwana Wayne ivo vari kuti ndinofanira kuti ndige ndichitsvaka maprofita. Vekumhuri yekwedu vari kuti kana ndikangogara ndaita zvemaprofita as what our church says, they are going to disown me because muchechi medu hazvitotendedzwi izvozvo. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndoda kungoziva kuti toita sei, totsvaka here muprofita anouya kuti ange achitiudza kuti dambudziko riri kubva pai. Zvakangogoma. Munoti kudii? Hanzi kuchechi kwavo kana any of your family members akaenda kumaprofita kana kunganga, you have to disown that family member because it is against the doctrine of the church. Rekedzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Hii mashura ndakasangana nawo pandakauya kunoku kuUK. Ndakange ndichigara nebest friend yangu uyo akandibatsirawo kuti ndige ndichiwana sponsorship. Saka ndakati ndaita 2 months mushure mekunge ndauya kunoku kuUK. That story I will never forget. Kubva ipapo ndopa akatanga kundivenga. To this very day she even accused me of trying to sleep with her husband. Ndakamuwana achibika sadza kuma 2 AM achitaura ega, but ndaifungidzira kuti ari kubika sadza kunodongorera mupoto. Ndikaona kuti poto yacho yakange isina chinhu. Ndakange ndanzwa nekuramba ndichingonzwa madzikirira every night. Ndakati Mwari ndionesei kuti chii chiri kumboitika pamba panapa. I went on a fasting period mukoma. Ndipo pandakazongomuka pakati peusiku ndikanzwa zvichinditi enda unodongorera kukitchen. Ndasvika kukitchen ndo pandakamuona ari pastove. Ainge akaita kutarisa mupoto. Zvakange zvichityisa achiita sekunge munhu ari kumona sadza from afar. Ndakafamba haana kana kutombondinzwa. Akazotoita zvekutovhunduka mushure mekunge andiona kuti ndakange ndiri padhuze naye.
ndopandakadongorera mupoto ndikabva ndaona kuti poto yakange isina kana chinhu. Kunze uko kune vanhu vane zvinhu zvavo. From that day akatanga kungonditsvakira tumwe tunyaya twakange tusimbori kana unnecessary. Ndakasvikawo pakuzongoita give up. Ndakabva pamba pake ndisati ndava ready to stay on my own. Akandifuratira zvekuti kunyangwe hama dzake nevamwe vanhu vari kuZimbabwe zvakaitika ipapo marriage yangu yakatombosheka, because even my husband thought kuti zvechokwadi ndakange ndichiitira maactions murume webest friend yangu, but inhau yekuti zvakabva pakuti ndakamubata kuti iye anomuka usiku anoita zvekuroya. Hameno kuti aibikira Tudhoma twake here kana kuti kikiki ndinotoseka hangu ndikafunga vamwe vanhu vari kuno vanofungidzira kuti kuno hakuna varoyi. Unotuka umwe munhu anenge agara aine tunhu twake akakuroya. So you need to be careful. Musangofamba muchingotuka vanhu nekuti vamwe vanenge vatori nezvidhoma. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Munhu kumuka na 2am oita sekunge ari kubika. Izvo hapana kana chiri kumbobikwa. Munoti kudii neconfession iyi. Vadiwa vateereri ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.